chokwadi hatisi kufara nezviri kuitika munzvimbo medu muno. Nzvimbo ino inozikana nokuvhota. Kuvhota isisi tinotsvaga mutungamiri kuti hatichengetedzewo nesu. Kana vasingatichengetedze, shuwa zviri kudirwa mavhu. Rwendo rwuno, UMP. Munoreve kana munyasi kuti kudira mavhu. Mavhota ari kuenda kune rimwe divi. Ichokwadi chichaitika ichocho nemaitiro ari kuitika zvinhu. Dai vazvigadzisa nguva iripo, vanhu ava ngavamiswe. Hatina kokuenda takarwira nyika isisi kuti tiwane pekugara. UMP haina mapurasi. Dzimwe nzvimbo dzine mapurasi, vanhu vakaenda kumapurasi. Saka isisu kana tabviswa muno toenda kupi? Takaona chitiko chakadai chichitika zvakare futi kuchiredzi. Kukazomira vebato rinopikisa nyanye vatendai biti vekobho zvinhu kweMDC vachinomira kuvachitaiwa vanhu ngavasazorwa nyika. Ende tikunzwa kuti kunenge kune humwe hurongwa futi kune vanopikisa vekuMDC vachida kuya kuno kuvachitaiwa nyika ngaisaenda futi kune vana vachainizi. Vebato rinopikisa specifically veMDC varoda kuya kuno vachida kuzomirana nemi. Munoti chine chitiko chakada kuita chakadai? Ndingati dzimwe nguva chakanaka asi chakaipa. Vakasamira vari pachokwadi veZANU PF. Vachiona chiitiko ichi zvechokwadi tiri kuenda kuMDC. Ipapo handimbovanza totora chokwadi. Tenge tine chido nevana vedu vakafira ivhu. Asi kana zvasvika pakudai taakushunguruzwa. Saka handati zvichadirwa mavhu. Mundori kuno. Aiwa tinotenda baba nemashoko enyu. Neopposition pamusaka pemachina. Machina ishamwari dzakanaka. Asi ndo vaurai venyika. Vati uraya kuno. Dai hurumende yaona mune zvemachina. Nokuti ndinovhota sei? Ini ndisina pokugara. Ndovhotera hurumende ndisina pokugara. Hativhote kuno, hativhote. Kana vasina kuona nezvemachina. Machina hatimboada kuno. Uyo ari kunzi ndemera ndemera. Auraya nyika ino. Hapazina kunzi Uzumba, UMP yasakaradzwa nemachina. Dai vationo, ishamwari dzavo. Asi ushamwari hwokutora zvinhu zvomumwe uchiendesa kwako. Iwe uchisara usina. Ishamwari rudzidzo. Hurumende dai yapaona nepamachina. Ndapedza. Maita basa. Baba. Because nyika itongwe nenyama chete. Izvozvi imhosva dzinenge dzakuparwa idzi. Pane mweya chakanganiswa, pane mweya madzinza ichateera vanhu. Nyange kwatiri kuenda kwacho pamwe tinopiwa mahwani eka. Vakaiswa toko mukwesa vakapiwa hwani eka. Ndine vana 6, 7. Vanozokwanisa here kurarama nehwani eka. Ndibatsirewo. Munoda kuti mutibatsirewo vari kumusoro vanzwisise. Muvaudzewo kuti ndozvichemo zvatinazvo. Nyaya iyi kai. Pa-2023 tichavhota. But tiri kuvhota tichiona kuti zvakamira sei. Hatisi kungovhota njee. Musangano wedu tinouda ende tinofarira. Handiti. But zvakaramba zvakadai so. Tikuremerwa. Ayo, tinotizongoona kuti vati tiri kudii. Kana vakambomisa machaina kusvika 2023. Zvomadzosa after my election. Tichikurarama. Tichikurarama. Ipapo tiri kurarama. Yato imwe. Aiwa, apo vatozotiratidza chi. Kala chaye chaye hunhu wacho. Hunhu wavo nenge watozobuda pachena. Hatisi kuti tiri kuramba musangano kachisi, but zviri kutirwadza mukoma. Ende hapana madevelopments atiri kukwanisa kuita. Dai takachinja dzimba dzedu, taikwanisa kuzvisira magetsi edu tega, but tiri kutotya because kune machaina ada kuuya. Handiziviwo hangu, but mongonositsa kumusoro. But tinoda kuti iwo chido chedu ndechekuti ngavadzike kunoku vauye paground. Kwete zvokuti pachazotizouya veMDC vatange kusvika kunoku. Ivo ngavatange veZANU PF vacho vatasi vauye kunoku. Togadzisa nyika yedu zvakanaka. Musangano ndiwedu, musangano ndiwe vanhu, musangano ndiwe Europa, pamberi neZANU PF.